Nani muri yeZimbabwe ndiri kukorokotedza mukoma Evans Kamombo wakatenga timu yeDiamond kuManicaland province. Chinhu chinotidadisawo zvikuru kuti more and more wana wedu kana wabudirira muzviri kutaurwa napresident wedu kuti tisu tinofanirwa kunga tichipinda mumabusiness kwete wekunze chete. Hanzi Zimbabwe is open for business napresident. Saka sondo rino ndafarisa maningi, ndafunga kuti ndifande vanhu 1000 vari kuenda unotamba bhora, vari kunowacha bhora pane mutambo mukuru wagadzirwa muSakubva Stadium kuti Diamond team iri kutamba neHighlanders. Vanhu vavowo nekufara nekusapota timu yavo yeDiamond. Mazvita.